kubva pataverenga pano tiri kunzwa nhau yaMozisi ari mulendi yeEgypt. Zvinonzi rimwe zuva akawana maEgyptian, muEgyptian nemuIsraelite vachirwa, ndokubva apindira hondo yacho ari kusaidhi remuIsrael kuti varove muEgyptian. Bhaibheri rati akabva abata muIsraeri akauraya, achipedza kuuraya ndokubva anofutyira kujecha. Now zvimwe zuva futi ndokubva awana maIsraelites vachirwa, ndokubva aipindira nyaya yacho ari kusaidhi kwavo vese. Akati, ko munorwireiko imi muri vamwe? Munorwireiko imi muri mabrothers? Hamene zvazvinongoita so mulife. Pane nyaya ndiri kuda kubuditsa ipapo. Hamene zvazvingori so mulife. Zvinonzi vaviri ava maIsraelites vakabva vapindura Mozisi vachiti, zvine basa reinewe izvozvo. Ndiani akakuita mambo pamusoro pedu? Unoda here kuti uraya sezvawakaita muIjipiti uya? Bhaibheri ndokubva rati Mozisi achinzwa izvo akabva atiza. What am I saying? Ndiri kuti chii nhasi varume navakadzi, vanababa nanamai, vakomana navasikana, vanagogo nanasekuru, tinerwana nemudzikinuri akauya kuzosisunungura. Paakarwa nemuIjipita, paakaona vachirwa nemaEgyptian, haana kustopa hondo, akatobatsira kusvika vauraya muEgyptian. But paawana vakurwa nebebe, mission haisi kuvauraya, but mission ndeyekuwapa chinonzi deliverance. Kune vanhu izvozvo Jesu anotsiura mushoko rake, anogara achititi munorwirei imi muri mabrothers? Ko munorwirei imi muri hama? Chamunorwira chii imi muri vamwe chete? Hondo ndei? Godo nemanomano nderei? Kunetsana ndekwei imi muri hama? Ari kuti mumwoyo make Jesu ndishi paanenge achirwa neenemy, but paanorwa nebrother anobvunza kuti ndiani akakuita mambo pamusoro penyu? It's good kana muchirwa nemuvengi, yonzi zombo zedu hazioneke, hazisi zvenyama. Inotaurwa na Apostle Paul in the book of 2 munaVakorinde vechipiri, hondo dzedu hatirwe nemapfumo anobatika, but hondo dzedu dziri mumweya. Tinorwa nematsinda ePezhia maEgyptians acho. Kana amaIsraelite hatinei newo. Kana tikawanika tichirwa, ngatitererei kutsiurwa. Munorwirei emimi muri mabrothers? Unovengerei mumwe wako emimi muri mabrothers? Hatina kuti hondo yacho ngaimire apa, but kana tikawanika muchirwa muri mabrothers, ndinoti munorwirei. Jesu anoti munorwirei. Bvisai kuvengana, bvisai godo, bvisai manomano, bvisai witchcraft. Muri mabrothers, makabarwa nababa vamwe chete, kupfurikidza neropa raJesu. We were adopted, takatengwa neropa rake, zvokuti akatarisa ropa raakadeura, achideurira iwewe neni, ndopaanodzoka oti, ko munorwirei
imi muri brothers. Why ropa riri kutotaura kuti tiri vana vake? Ropa ndo rinotaura. Ukaona muchirwa muchinetsana sezvandaona mumazuva anhasi, antikriste ndiye akutonga pakati pemwoyo yavana vavanhu. Why do you fight? Imi muri brothers, munorwireiko? Imi muri vana vemunhu mumwe. Chamunorwira ndeche ndozo zingori. Psalms 2 verse 2. Madzimambo nevanhu vavo vanorangana kurwa nomuzodziwa waMwari. Vanoranganira neiko kurwa nomuzodziwa? Chandiri kuzama kutaura ndechi, Jesus is the anointed one of God. Then the kings are coming together to fight against the anointed one. Munorwireiko? Imi muri madzikoma. Munorwireiko? Imi muri Vamwe. Ko munorwireiko? What do you fight? Tilivhara ukaona akusiya, ukaona Jehovha aseka, vakaseka nyika so, vakaseka pasi, vakaseka vana vevanhu. Hazvitimirire zvakanaka, nokuti hatigone kurwa hondo naMwari tikaikunda. Ndosaka uchiona kuti Israeri yatonzi kana yanzi naMwari endai kuhondo, yaienda kuhondo ichiziva kuti Mwari will fight for us. Yaienda ichiziva kuti hondo dzakatopera kudhara. Aya mariesons. Nokuti inzwai pavanenge vachinetsana nemi, my Egyptians, my enemies, achinetsana nemi. Ndopanotangira nyaya yacho. Mwari atitire zvakanaka. Mwari atikomborere.